Mucholo the pandemic. Ah, muchaurega. Mukuruva wasiya mukadzi wake Amanda Gonga wemakore namakore achibva anoroora murungu kuAmerica. Welcome back to your channel. Parinokupai my daily scoop dzinonaka dzinotapira dzinosuwisa celeb gossip news current affairs zvese zviri pano. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button for more. Former keeper weDynamos Tatenda Mkuruva arambana nemukadzi achibva aroora umwe murungu ikoko. So high school sweetheart yake anonzi Amanda Gonga vakadanana kare vakato akaona career yake ichibluma achisupporta everything, but then mukomana abva musiya. Iyo nyaya iri kutsvaka maforo manyoro ii mukomana akabva aenda kuUSA achibva angonowanawo zviko. Okay, so this is why people say don't rush to get married before you experience man, because your true vision comes out when you have man. And it test of women changes, test of food, fashion sense, zvese zvinobva zvangochinja. But anyway guys, ndonyaya yatinayo nhasi yekuti mukomana akaenda kuchando achibva aita zvekuchando ikoko, sister vakasiwa kuno kumusha. Kune vari kuenda kuchando, ngatiedzei kuenda nemhuri dzedu kuavoida zvinhu zvakadai izvi. Imagine unenge waona dream remunhu kubva muri ku high school mororana, munhu ototambira Dynamos, aubva otowanawo mafuro manyoro, iwe uchingosupporta uri kumateresi. But then kana zvaanaka kudai munhu odya mari akutanga kuda kuitika navarungu. Guys, ngatiendei kana nemhuri dzedu.